Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano change ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotenda on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates unova uri munhu ari kumberi panyaya dzekuwana manews updates. Padikani ndine vhidhiyo randinoda kuratidzai, asi vhidhiyo iri ndere vanhu vaiprotesta nezuro vachitaura pfungwa dzavo, vachitaura zvavari kuda kuita kana zviri kuitika zvabudirira. Ndokumboratidza zvaunofunga mucomment section after wapedza kuona vhidhiyo iroro, ende usaskipe vhidhiyo nokuti ndine rimwe vhidhiyo futi randichaisa kumberi kwevhidhiyo rinoiri. Madikani mucomment section ndimedu, komenta mahara aubhadhariswe mari yako yemufoni. Ine ndichibvunza kuti muchiri nehope here nekuti vageza nezuro vakabuda vachitaura ivo kuti vachaadhiresa zvizere musi weWednesday zvichireva kuti mangwana ndopavachaadhiresa, asi hapana munhu akanzi apinde mustreet muzuva ranhasi. Nombomuita zvamunofunga mucomment section after wapedza kuona vhidhiyo iri. Wapedza kuona vhidhiyo iri sezvanambotaura paya kuti usaskipe, ndine vhidhiyo reMoVet randada kukuisirai. Vhidhiyo iro nderevarusike, so ndinati mbonei this video. Tanguyo kuzongoti hative nekusununguka. Zimbabwe should come first. That's why we are here. We respect Zimbabwe. Don't expect kuti we neutungamiri hwakajekerera but hapana. Tamirira but hapana chiri kuitika. This is going from bad to worse. Corruption is at the highest peak. There's nothing that we can do. We have tried and tried. Kwatatobva kure tiya uzongo express our feelings, but at the moment tikusvika pane mapurisa, pane chii, hapana rusununguko rwatinaro. Saka tongozvipa kuna Musiki. Ameno kwazvichagumira. Me representing Ward 15 Ziko. Ndauya ndakamirawo vanhu vauya, tauya ndakamotivata, ndakatobatsira vanhu vakawanda tikati please hande vanhu vadzimara kuenda kumba. Ndatinge nditaure zvinhu zvinorwadza. Geza please, what you have done ka zvinotobatsira. It's great. Tikufara nezviri kuitika izvi. Tiri kuda kuti mudhara aende. Vaba hapana zvati kutombowana. We are suffering. Our children ari kunana diaspora, those are the ones vari kutotibatsirawo kuti tione kudya tichiguta. Otherwise if we don't have those kids, hapana. Saka munoti kana abva papindani. Isina chiwenga iso. Chiwenga wobhekaona chamisa. Zvichidaro vachigamana. Nana nyoka yemabhuna hapana vane vakavangwarira. We want them to be in power. We want those people, they motivate people. Vanotipo kuti vanhu ita iso. Vakangwarira. You see those people. Vanhu vauya. Hatidi kunyepa, vanhu vauya. Vadzokera vatya. Mapurisa acho nyenya $50 avakapuwa. Vakati aiwa isa tapuwa $50 takutodya iwa. But at the end kokumashure kwavo, what about their families? Vanoidi. Amen. Indangoti ndaneta. Ndauya kubva kumama 9 o'clock nevanhu bhazi tatabhadhara tauya. But mategas vanga chingotidira tichidzoka tichidirwa. But Geza, I salute you mudhara. Nyoka yemabhuna, I salute you. Be strong. Ngatirambe tichingoenda chete. Chokwadi. So you are couple here? Yeah, we are a couple. All right. This is my husband. He's an engineer. Me, I'm a retired nurse. All right. Yes. Next update ndo vhidhiyo randada kukuisirai. Wapedza kuona vhidhiyo iroro zvaunofunga mucomment section. Ivhidhiyo reMoVet sezvanambotaura kuti ndada kusiyai futi muchiona rimwe vhidhiyo. Saka just like this video, ndashare this video kuhama neshamwari. Malike here, mashare here, wasubscribe here, nekuti ndichadzoka nemore fire. Much love. Kugara mumba kusiriko kupedza nyaya yacho. Nyaya yacho inoda kuti the whole world ioneke kunzi Mnangagwa achadiwa nevanhu vake. Izvi hazvioneke kana muri mudzimba. Zvinotooneka mabuda. Kubuda neuwande hwenyu muchibuda panze.
ndo zvinobudisa maresults. Kugara mumba hazvioneke. Ya, toda kuti muzive kuti munofira mudzimba imomo nenzara. Zvinobva zvatora nguva refu. Zvinotora nguva refu, vanhu vanofanira kumacha. Hamurambidzwa kubuda munyika menyu muchimacha muchifamba muri mumastreets. Hazvirambidzwe. Hakuna munhu anokuuraya nyika yayenyu. Ya, toda kuti munzwe izvi. Munangagwa aitaura zvaaitaura achiti hakuna munhu anoenda ari kuzotadza kuenda kubasa. Zvino atoratidza kuti haachisina munhu achamuteerera. Ya, iye inga achiti kubasa as usual. Kubasa as usual hazvisi kuita izvozvo. Ya, ndio one down iyoyo. Hakusina munhu achamuteerera. Vanhu teererai zvatiri kutaura izvi. Ya, munofanira kubuda nenhamba dzenyu nokuwanda kwenyu muonekwe ne-the whole world. Munofanira kufunga. Hakuna kuita zvekutya, munogara mumba imomo kusvika rini? Chikafu chakapera chamuinacho mudzimba imomo muchazoita sei? Muchazoita sei kana chikafu chapera chiri mudzimba imomo? Munofanira kubuda kuti munhu akurumidze kuenda uko. Mudzokere kumabasa. Ya, muwane chikafu chemhuri. Ndo zvatiri kutumira mavhidhiyo. Hatoda kuti muzive kuti tiri muno. Ya, budai. Kugara mumba is not the answer. Ndo zvatoda kutsanangura panapa. Haisiriyo answer ba. Kunofanira kuenda vanhu kumba kwake kunomubata manje. Vamwe vakavatiza. Vamwe vakavatiza vari kuzviziva kuti vane mhaka vanhu ava. Musambonzwa zvese zvekudzokera mumashure izvo. Vane mhaka, manhu amatsotsi. Ndo saka